Iwo musha we makomedi. Uyawo. Uchinge wasu wak smila. Uyawo. Pano pane fu bagage. Uyawo. Ekuti ungo gara uchifairwa. Uyawo. Dino kupa stress. I'm just by the name of the name. But I'm going to sing it. I'm going to talk to you. By the way, 2 minutes. I'm going to go to the end. I'm going to go to the house. I'm going to Spider, and you can put your chef to Japan now to put Kauska Kumba. Mapo puts a meter, Mamaya. Taddy, do Tanga Tambenda Bakana for Tumbo Kumbera Kareko. Then can I touch his Ozara touches to get a Dukumba Namam? Nine, it's a Rumunya so funga Jesu Jesu. And to sort at Zimbabuchkor. Obviously, which Kora shut to phone a go to Anzota Shikere Kumba. Spider, I mean, what to touch combat chit and Angura Mamma Chitichi, the same money condition yet, the same money member the Dujas the Gator to vote that Chitichi. Mina angu kona chi. Hapana kana chekumbovanza mama tutongo hauza chokwadi. Notitika sauza chokwadi asikanaka. Tingatopinda pamawancha hii. Si Spider, ajite. Atisopinza munhu pamawanera asikana. Netsa. Tikasapinza munhu busy tista kutopinda busy gap. Hapana mama tutongo hauza chokwadi zvopera. Amen wandedu. Mina angu ndinfunga taure ndiona taura kwa ndiwe muombe. You are better than what I'm going to do, man. When I start
kubara zvinhu zvinoshura kudaro. Ndiudza kuti chii chakaitika iwe? Mama, mama ngaenda kumusha kunoona gogo pano kudhawe. Mukamose ngavaya ngandibatira banga, vakandichikidzira kuti ukazorora neni ndiri kukubaya nebanga. Ndobva ndikarora navo mama. Mangwa mungu every day. Ndobva ndikava tichimhendera kunanetsai. Oze mambo machete iye korona. Ai vakukose ndiri kunyemera oze. Ari kupi oze mo? Atatifunze nyaya atataureka. Ari pi oze mo? Iwo oze mo iwe. Ejamana wako. Ozema. Ozema. Ya uyakune ofunzwa kuti kukude. Ofunzwa kuti kukude dzaile iwe. Ndi dzoka zvakachita. Gapa sapa iwe. Imaskane mama rikubvunza kuti mimba dzamina ndedzani vaudzeka ndedzani ah imi mukoma muzade kuramba pamaita kuno mukanga every day tichiita zvinhu zvavanhu vakuru maita uya oze machiko chakaitika newe oze mwewe oze makati chiko chakaitika vana vakunyeperera se mai kombani here chikutaura nevana Mama inini kandegera ndichikudzai kuti tsure vana vane mapfekera varikuita imi mukandaro kuti ndiri ku ndiri watengere hembe dzacho saka inini maida kuti ndiito sei kuita sekwa kuita sekwa kuti vatane vana vamai vako muna mwoyo ukaita sekwa oze mwana shavere iwewe una shavere oze mwewe sorry mama baba pakapotseka Famura mama kan tari sa musa sa muta ro razat mai tiri se boga. Boga bai ro. Insa sa. Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe. Kuseka kwataita vatombobvunza dziribo. ANP inotishutira mafilimu. NP Films kufadza vanhu mutemo.